Right, mastreets esocial media imo mandiri bosi, ehe, mandiri bosi narefri mugame rachona. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai vazukuru vasekuru sei ndanditi ehe, asi ndisati ndakuzivisai nyaya iyi ngatimboteererai mashoko anotevera. Zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint? Ndichivimba kuti ndakuwanai mese muri right, handiti? E, tanga tane mazuva tisiri kuita gossip, tanga tane mazuva mbichana asiri kuita gossip. Ehe, asi aiwa, gossip ndo medu. Ehe, so uchiteerera kana uri munyowani paSaint TV, uri kutanga kuonawo channel ino inhasi, mukana uchiripo wekuti ungobaya subscribe button obva turn on your notification bell. Zvakanakira kuti pega pega patino uploada mavideos, panouya nyaya nyowani, you'll be notified. Ehe, zviri kufamba zvazvo, handiti? E, zviri kufamba kwese kwamuri vazukuru, ndinovimba kudaro. Right, nyaya yandauya nayo vazukuru, inyaya yemukomana anonzi Enzo Ishall, uyo akaannouncer mazuva akapera kuti zvoni he is resigning kubva kuchi kunyaya dzekuimba. Enzo Ishall kasike kutanga achitaura mashoko iwawo. Remember kuti mazuva akapera, mwedzi akapera, akambotaura saizvozvo zvakare, tikazoshamisika chiri pori potyo anga akutonetsana nana Holy 10, akuda kujoinawo mhando yemumhanzi wani unoimbwa nana Holy 10, hamene kuti inonzi chiiko. Ehe, vakatombokikiritsana kikiritsana, tikaonaona ana Comic Pastor, handiti? Comic Pastor, Sekuru Puro, vakatomirawo mirawo panyaya dzacho, ana Tigonzi, ana nyaya dzacho ndofunga makanga muripo makadziona. Ehe, this time futi akuannouncer kuti zvoni is going to quit music, but Passion Java ari kuti hapana, Enzo akuzorasika manje. Ukakuita music mheno ndokunonzi kurasika. Abva ati zvoni, Enzo, uya uzosaina contract kwangu kuPassion Java Records, ndokupa 15,000. Akapiwa 15,000, asi anenge akungofanira kungoimba zita raPassion. Ah, vanhu vanoitiswa napanga vazukuru, vanhu vanhu tine tichingoonera vanhu vachiitiswa. Unozwa pane vanhu vari kufa matalents, panga zvake zvichitoita, because ukaswerera kuimba kuti Passion Java Records, zvapanga zvine zvichitoita, iwe zvako hameno zvichaitawo rini. So Enzo, enda unosaina uko kopiwa 15,000. Hameno munozvionawo sei vazukuru, nyaya yaEnzo napanga ari kuti zvona ada kupa mari chikomana ichi kuti chiimbe nezvaPassion chete? Yeah, amen. Ngataura necomment section kuti munofungei. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino, tichiti chi much love.